Tiri kuenderera mberi nequestion paper redu. Question paper ra1999 paper 1 Simsec ordinary level mathematics. Tava panumber 22. Question yedu iri kuti the diagram shows the graph of the function of x being equal to bracket 2x minus 1 bracket x minus 2 then bracket x plus 3. Part A, find the coordinates of A. Sama coordinates A tinomawana sei. Apa ndo pana A. This is the point. Kureva kuti tinoda kutsvaga ma coordinates by this point. As we know kuti when we quote coordinates on a Cartesian plane, tinotanga takota the x coordinate tozoenda ku y coordinate. Tikatarisa pano tinoona kuti we do not know the x coordinate because x coordinate kuverenga kubva pa origin panapa panenge paina 0 0 kuverenga kubva pa origin tichienda ku left. Y axis kana kuti the y coordinate takubvawo pa origin tichikwira vertically kana kudzika vertically. Saka we do not have the x coordinate. Asi we know the y coordinate. It is 0 since we do not have an elevation in a vertical manner from the origin. Saka since taziva kuti our y is going to be equal to 0, let us go to our question. Muquestion medu taudziwa kuti the function of x is equal to 2x minus 1, x minus 2, then x plus 3. Chatofangwa kuziva at ordinary level ndechekuti the function of x ndi y. Even tikatarisa pa graph redu panapa pataidzidziswa about the xy plane anenge akadai so. Horizontal ndo kune x axis then ku vertical kune y axis. But instead of writing y panapa panyora kuti chi f of x. Saka f of x ndi y. Explanation yekuti nemhaka yezviri izvozvo munotoiwana kupure mathematics at advanced level pamuchaita topic yema functions more deeply. Asi at this level we just have to know kuti the function of x is equal to y. Kureva kuti instead of writing the function of x is equal to 2x minus 1, x minus 2, x plus 3, tinogona kuti y is equal to 2x minus 1, x minus 2, x plus 3. Then tikauya pa point yatiri kutsvaga tatoona kuti y ndi 0. Saka instead of writing y takuisubstituta na 0. So 0 is going to be equal to 2x minus 1, x minus 2, x plus 3. How do we solve this then? Saiko zvinoizvi we have 0 kana ngatitange tati ngatichinjanisei left hand side yova right hand side. Saka 2x minus 1, x minus 2, x plus 3, it's equal to 0. Imagine we have two numbers multiplying to give us 0. Let us dramatize this. Ngatiti we have 2 multiplying in a known number to give us 0. Then we have minus 5 multiplying in a known number to give us 0. You can see clearly kuti ma known numbers edu ndi 0 uye ndi 0 zvakare. Because kana tine 2 manumber ari kumultiply achiti pa 0, zvoreva kuti either of the two numbers ndi 0. Kana tina x times y zvichimultiply kuti pa 0, a logical conclusion, a mathematical conclusion inoti iyo is either x is equal to 0 or y is equal to 0. Because any number multiplied by 0 gives us 0. Saka tingawani 0 as a product kana pama numbers ari multiply pasina 0. So this is the logic which explains what we are going to do next. Zvatakuita panapa ndezvekuti
we are going to equate this bracket to 0. Saka tiri kuti 2x minus 1 is equal to 0. But or x minus 2 is equal to 0, or x plus 3 is equal to 0. Saka bracket rekutanga is either ndiro 0. Saka kana bracket rekutanga rikava 0, zvoreva kuti 0 times chero kukava nemanhamba api, chero ikava million, our product is going to be 0. It's either bracket rekutanga ndiro 0, kana kuti bracket rechi2 ndi 0, kana kuti bracket rechi3 ndi 0. Saka let us solve this. Maybe togona some lines panapa. So 2x minus 1 is equal to 0. Toda kusara tina x, meaning kuti minus 1 ichadi chatransfer. Saka we now have 2x being equal to 1. Since yanga imbori minus 1 yava plus 1, and 1 plus 0 ndi 1. Saka to get x takudivide both sides na 2. Saka x is going to be equal to half. Saka kuti this bracket rive 0, x should be half. How about this second bracket? X minus 2 is equal to 0. Minus 2 yako yakuno, meaning kuti x is equal to 2. Then how about the third bracket? X plus 3 is equal to 0. The same transference happens. Kureva kuti x are equal to minus 3. So these are the possibilities of x. X can be half, x can be 2, x can be minus 3. Ngatidzokere question kwedu. Question yedu iri kuti titsvage ma-coordinates are a, and tikatarisa a relative to the origin, a ari ku-left kwe-origin, kwatinowana ma-negatives kana tiri ku-x-axis. Saka tikanotarisa ma-answers edu a-x, tikuona kuti panapa we have half, panapa tina 2, panapa tina 3, tina minus 3. Saka the only possible answer ndi minus 3, since x ari negative, because ari kuwanikwa ku-left kwe-origin. So our x is going to be minus 3. Saka our final answer for a, tinongonyora kuti coordinates of a, they are equal to minus 3, 0. This is going to be the answer. Let us go over to the second part of our question. Takuda kutsvaga ma-coordinates a b. B yedu iri panapa, this is going to be the point. Using the same understanding, tirikuona kuti x ndiye ava 0, y ndiye watisiri kuziva. Saka since x ari 0, y ari watisiri kuziva, to solve this b, tinenge takuti y iri equal to 2x minus 1, x minus 2, x plus 3. Then we know kuti y ndo yatisiri kuziva, asi x tiri kuiziva, kureva kuti tiwane ma-coordinates a b, tinofanira kungosubstituta pese pana x tofanira kuisa 0. Kureva kuti pana 2x yava 2 times 0 minus 1, pana x panapa ya 0 minus 2, panapa ya 0 plus 3. 2 times 0 ndi 0, kureva kuti panapa we have minus 1, and mabrackets edu musamasiya akakosha. Then 0 minus 2 ndi minus 2, 0 plus 3 ndi 3. So takumultiply panapa, tiri kuti minus 1 times minus 2 ndi 2, 2 times 3 ndi 6. Therefore, answer yedu iri clear cut, iri pachena. Coordinates of b, the coordinates of b, x anenge ari 0, y ari 6. And this is correct because tikatarisa relative to the origin, b yedu iri kumusoro kwe origin.
Saka since iri kumusoro kweorigin, zvinoreva izvo kuti it's positive, nekuti kunoku ndo kwatinowana mapositives, then pasi peorigin ndo patinowana manegatives. So 0, 6 is our answer. Let us now go to part B of our question. Part B iri kuti the point P minus 2m lies on the curve. Calculate the value of m. Saka point yatiri kutsvaga ndeinoi. Ma-coordinates tapiwa kuti panapa ndi minus 2. Then tanzi titsvage m kureva tiri kuda kutsvaga panapa kuti anenge ambori chii. Saka tiri kutsvaga the y axis. Kuti tiwane, we have our point P, which is minus 2m. Then tikanotora this relationship, y are equal to 2x minus 1, x minus 2, na x plus 3. Kureva kuti we have to input, tofanirwa kusubstituta pese pana x with minus 2, because iyi ndiyo x axis kai, iyi iri chi, iyi iri y. Ndo zvatinoita kuti tiwane kuti m ndiani. Saka instead of writing y panapa toita kuti m. Saka m are equal to, yava 2 multiplying pana x takuisa minus 2, then minus 1, then panapa it's minus 2 minus 2, panapa it's minus 2 plus 3. Then tikati 2 times minus 2 ndi minus 4, minus 4 minus 1 ndi minus 5, bracket, remember, minus 2 minus 2 ndi minus 4, then minus 2 plus 3 ndi 1. We subtract 3 minus 2 takes the sign of the bigger number, which is positive. Minus 5 times minus 4 ndi 20, and 20 times 1 ndi 20. Therefore, m is equal to 20. Saka the y coordinate when x is minus 2 ndi 20, and this makes sense. Why does it make sense? Because this point iri kumusoro, iri north of the origin, and since point iyo iri kumusoro kweorigin, it has to be positive, and panapa it has become positive. So this is how we deal with this question. If you have any questions pertaining to this particular question, you can ask the questions in the comment section. If you have any other questions for ordinary level mathematics, you can also ask the questions directly to me, and I'll find time to provide a video which explains the solutions of those questions which we have. Otherwise, take care, and I wish justice to all those who are watching these videos preparing for their ordinary level CIMSEC or Cambridge mathematics papers. Thank you.